nyika zvokuti pauno retire haugona kupinda mustriti zviri kuitwa naseretseka mambotswano hauna kutonga. Yes. Angori mudzvanyiriri, you are an oppressor. Yes. You are a tyrant and not a leader, a bloodsucker. Kutonga nyika ndekuti ukaretire ukaresign office yako ikapera term of office nopinda muna first so ugara apa vanhu voti president vakadii zvikuitwa naObama izvi. Iye ni kama anopinda mushopu mbirawo agotamba snooker nevanhu vari murokesheni kwete kuti aresigna. Even achiri president aizviita. Yes. Koda kureva nanika vanhu vako kavauri kutungamira. Anditi unoti wakawina iwewe. Yes. Alright. Vonzari baseti bokuti uti wakawina here iwewe. Paunoti wakawina uri kuti wakavhoterwa nani? Anditi unoti tisu takakuvhotera. Yes. Where? Kumhoresa munhu omwe ari mukuru auya ukona uchigara uine vanhu vakakukomperedza so vanhu vachitiza kana uchipfuura so wasitaki pane umambara hwakaitika. Chadzokera futi mumwena kana wabva ipapa. Yes.